Colors new song yake inoti mambo ndi mambo, achituka Silent Killer, achituka Winky D, achituka Magical, achituka Platinum Prince, achituka Confused necrew yawe yese naRicky Fire. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Ngozi Mega say Colors akamanyiswa kuchipatara madeza darika. He was hospitalized, but you will never know. Anogona ngayanga achinyepa zvake. Takambotaura nezvinyaya yacho mukati tikati vanhu vemuZimbabwe masinga akawanda anogona kungouya nezvimastori zvisina nebasa rose, zvimadrama zvokuti vadhonze attention yevanhu. Nezvimukatarisa angoti achibva kuchipatara akabva auya dura ngoma yake inonzi mambo ndi mambo, achituka vaWinky D. Kuna vaWinky D adedzera kuti ndini ndinozvimbisa magafa, akabva akanotuka Silent Killer akati ngwere ndakamupinza basa, akanotuka vanhu vakawanda. Ngoma yake iripo paFacebook, paYouTube kana muchida munonoitarisa. Akatuka naDaddy Hopewell akadedzera kuti wachembera iwe mudhara, iwe chaunoziva ipolitics kwete zvinhu zvengoma, of which Hopewell, Daddy Hopewell havana kufara nazvo. Ava number 1 journalist varwadziwa nezvataurwa kunzi wachembera mudhara iwewe. Saka vapindura ivo Daddy Hopewell vachiti uri gwara mufana iwe. Say Colors, you diss me in your track, which is a fair game for all sound men, but you refuse a sound clash with me. Why kana ndachembera? As you said, come to a clash and prove that you are the king. There is only one king wemangoma mufana tawanda, his name is Winky D. Saka Daddy Hopewell vari kudedzera kuti usade kutinyepera, because Say Colors pangoma yake ari kudedzera kuti ndiye naSoldier Love, vanhu veZim Dance ndo vakuru vayo. Asi Daddy Hopewell vari kuzviramba, vari kuti Winky D ndiye chete munhu wemangoma, ivo wedzika magara pasi. Daddy Hopewell vaenderera mberi vachiti inini I am ready for you anytime, let us give people this clash. So handizi guys munoti kudini nazvo ndozvataurwa naSay Colors, asi pane vanhu vese Daddy Hopewell ndivo vapindura. Mheno pana kuti maybe varwadzwa nokunzi vachembera, vaudzwa kuti iwe ndi unogona politics, of which that is true. Daddy Hopewell kupolitics number 1. Kungoma uka hatingadi kunyeperana guys, kungoma Daddy Hopewell dzangove nharo, vatopindirawo vachiimba yavo ngoma, but ngoma yavo vanga vachiimba unofanira kuseka. So guys, ndio nyaya iripo. Vanhu vatukwa vakawanda, vana Magical, vana Platinum Prince, vana Confused, the list goes on. Apa Say Colors anenge ashandisa inonzi take advantage of the situation, that is if kana kuri kuti akanyepa panyaya yake kurwara. Asi vanhu vari kudedzera kuti kana kuti that is if chiri chokwadi anogona ngachirwariswa nekambucha, because Say Colors brand ambassador, Baba Harare brand ambassador, Madam Boss brand ambassador, vese vanhu vari kutaura panapa vanhu vari kurwara vadzikira muviri. So guys, handizvi tinoti kudi, thank you so much.